Kuva amai harisi basa riri nyore. Kurera, kukudza, kuchengeta vana ibasa. Asi katinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nana amai vari kuchengeta vana vane urema. Tinopembererawo zvakare ugamba, humhare, hushingi hunana amai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kuEpworth uko kune mudzimai anonzi Tendai Campbell ane makore 33 nevana vatatu. Dangwe rake Eden ane 13 years ndiye ane CP. Ngatisanganei namai Eden. Kuno kumunoswera muchiita seko kuEpperton. Tinaswera tiriko zvedu takagara tichitandara nevazukuru vedu. Muchiita zvipota nemadziro. Ngaita izvozvo. Okay, mai Eden. Mungatitsananguriro here kuti imi makazoziva sei kuti Eden ane dambudziko riri pari? Makazviziva muchingobva kumusununguka here? Kana kuti zvinhu zvamakatozoona mambodzoka kumba nemwana motanga kuona zvinhu zvokuti hamuna makatoti ndoda kunzwisisa kuti chii chiri kuitika? Dambudziko remwana wangu munyisi kuti Eden zvakatoonekwa ndichingobva kumusununguka ndiri kuchipatara. Nokuti pandakamusununguka mwana wangu haana kubvira achema. Even kana kukweva ega mukaka chake kwanga asingakwanisi. Kuchipatara kwacho handinozombobvira ndadzoka kumba ndava ndangopfuudzwa ndakasunungukira padombo raMwari ndava ndapfuudzwa kuchitungwiza. Nguva ndakatonogara chipo chemwedzi nehafu ndiripo. Mwana wangu ari kunesara. Ndopakaonekwa dambudziko remwana wangu kuti mwana wako ane dambudziko rinonzi CP nekuti mwana wako haana kubvira achema pakasununguka. Akabuda akaneta. Vakakutsanangurira here kuti CP yacho chii uye mwana anozorarama sei nekukura kwaanenge achiita? Akanditsanangura achanzi zvinhu zvake anogona kuzononoka kufamba, even zvese zvaachaita zvichange zviri kumashure. Hazvienderani nemwana anenge azvarwa zvakanaka zviri normal. Asi iye zvino izvi zvamakanzi mwana anenge achinonoka kuita izvi ndizvo here zvamuri kuona kuti mukutoona zvinhu zvakatosiyana kuti ivo vaiti achanonoka kufamba asi pamwe mwana wenyu haasi kufamba? Aiwa, ndizvo zvandiri kutoona. Nekuti mwana wangu kuti azotonzi atanga kugara akazotanga kutogara kuma5 years. Kutanga kugara 5 years? 5 years. Ndopaakatanga kudzidzawo kuchigara plus kubva pa9 months kusvikawo mwana wangu aigwinya. Kuchipatara ndanda kutozikana kunyange mumakombi kana pai akangotanga kuda kugwina ndiri mukombi kana pai. Yanga ndiri panguva yakaoma panguva iyo. Azosvika kuma5 years ndopazvakazosvika zvakazoenda chizonopera. Kazhinji kacho tikaona zvinhu zvatichoti izvi kaizvi zvasiyana nezvatanga takatarisira. Dzimwe nguva vamwe vanoti rega timbofamba-famba tinzwisise kuti chii chiri kuitika, zvinhu zvase zvega. Imimi maudzwa ndo zviri pamwana uye madzoka nemwana kumba muri kuona kuti zvinhu hazvina kuringana sekutaura kunoita vamwe. Pane kwamakambofambawo here zvichida kunoita zvekunamatira kana kuti kunoita zvekuona? Pane kwandakamboendawo vanoita zvekunamatira. Ndokwandakazononge ndichibatsiridzwa sezvo ndokwandava kutonamata pari zvino navanobatsirawo. Makazvigamuchira sei makuudzwa kuti ndo zvichange zviri pamwana wenyu? Zvakambondirwadza ndiri kunyepa. Ndakamborwadziwa zvekuti dzimwe nguva ndaichema chaiko chaiko ndikangozvifunga kana ndiri ndega. So ndakazoenda nekukanzerwawo nekubatsirwawo nevamwe kuti zvikwanise kunge zvichibudawo mandiri. Zvekuti kana pandaigara kwandakatotanga ndichiloja kuOverspill zvanga zvakatioma. Waiti kana ukavacha kana hembe dzemwana so waisvika hembe dzemwana wako dzaiswa pakona. Vanhu vachiti hembe dzedu hatidzigumane nedzemwana wavo. Kana kuti watendere kuti vana vavo vanotamba nemwana wangu wanga zvasingaiti. Ndandiri panguva yakaoma. Ko baba, nekuti dzimwe nguva kana mumba mukaita dambudziko unoona dzimwe nguva vamwe vanozvigamuchira vamwe havazvigamuchiri. Baba vakazvigamuchira here kuti ndo zviri pamwana wedu ndo zvatapiwa? Aiwa, vakazvitambira zvavo. Vakazvigamuchira zvavo kuti hanzi chipo chatapiwa naMwari hapana zvatingaiti. Vakazvitambira zvavo. Iye zvinezvi mungatitsanangurire kuti Eden ari kurarama sei
zvekuti mungati inini mwana wangu haakwanisi kuita izvi nezvizvi uye zvinhu zvokuti munoti nezera rake iyezvi munhu atori ne13 years asi inini ndichiri kumuitira izvi nezvizvi. Aiden itori basa rakakura nekuti mwana wangu pari zvino kakuti hanzi mwana anokwanisa kudya ega nekanyeba haana chaanokwanisa kudya ega chaiko haakwanisi ndindotomudyisa even kumuendesa kana kutoilet kana kumuchinja pamba ndindotomuitira zvese hapana kana chake chaanokwanisa kuti kugara chaiko akatotanga kugarawo panda kutsanangurira ipo paya angokwanisa kugara nekugwesha ndozvega zvaanongokwanisa kuita kutaura haataure kufamba haafambe munhu wekuti ndongoswera naye ndakagara naye tori dambudziko rakakura kana ndikada kufamba izvi musana kana chese ndotomboinzwa nekuti ndichifamba dzonguva ndakamubereka. Saka Eden muri kuti imimi ane 13 years asi muchiri kungomuitira zvinhu sekunge munhu ari kuitira munhu mucheche. Tanzwa muchitaura kuti kwamaimbogara vaitoti kana mananika hembe dzenyu tisaguma nedzavo munharaunda imomo mwana anga asina kugamuchirika kuti ane urema uri paari? Vanhu vanga vasina vashoma vanga vazvitambira kuti mwana ndodambudziko raaina. Kazhinji kacho tikaona vanhu vanenge vaita dambudziko dzimwe nguva vanosanganiswa nevamwe vanhu vane dambudziko akada kufaniravo. Imimi mwana maakuza ndodambudziko riripo pane kwamaiendawo here kwamainosanganawo nemamwe madzimai vane vana zvichida vane dambudziko rinenge raIden? Taienda kusiyarayo kuHarare hospital dzimwe nguva vanotomboya padombo raMwari pamashops avo ndopamwe panombouya achiitira zvavo maexercise. Matemi zvakakunetsai kugamuchira muchiona zvakanga zviri pamwana wenyu ko pamakazorosangana nevamwe vavo muchiona vanhu vakasiyana siyana nevamwe ana namaivo vakutokudza kuti zvichida vane vana vavo vane makore vaine condition inenge yaIden zvakakubatsira here zvakakuitai sei? Zvakandibatsira kubva ipapo ndakakanzereka ndichizotarisawo wangu kana ipapa ndikatoenda kana naye chiti ndikuenda naye kana kumaexercise kana nomaseja kumwe ndombonomasejesa kune muchaina anomaseja kuseni matenzuko vanhu vanotozviramba kuti mwana uyu mukuti mukuenda naye maexercise ane dambudziko rechiye nokuti kana wakamugadzika pazveshuwa hauzvioni kuti ndo dambudziko rainaro anenge achitoita kunge zvinoma kunge zvese zviri raiti asi ini ndiye ndichiziva unozoona maoko aya nemakumbo ndo inozokuratidza kuti mwana uyu ane dambudziko rainaro. Saka kuenda ikoko muchinoona nevamwe zvakakubatsira imimi? Aiwa zvakandibatsira. Zvikakubatsirai kunyange kugamuchira? Tinoona kuti dzimwe nguva patinofamba pai vanhu vanonongedza zvakawanda mwana wenyu akanzwai asi imimi kuzoramba muchienda nemwana kumaexercises zvakakubatsira here? Aiwa zvakandibatsira nekuti nokuti ndokwakatokwanisa kuti abatsirike even ndopataitiziva kuti tomudzidzisa sei kugara tomudzidzisa sei kuti akwanise kukambaira zvese izvozvo takabatsirwa kuburikidza nemaexercise ya. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Kazhinji mumba mukaita dambudziko irori rehurema matambudziko mazhinji anowanikwa. Mai Eden ndeapi matambudziko avari kusangana nawo? Pakumo kuti ndimubereke chaiko ndinotorwadziwa nechest nemusana nondibata nekuti mwana akura ane 13 years uye chimwe chinonyanya kundinhingirira mwana wangu haasi mwana wekuti anokwanisa kutsenga anenge achitoda zvinhu zvakapfawo zvimwe zvinani zvakaita sana maputiri ana raisi chichi zvaatokwanisi kuzvidya kana riri sadza chairo ndotomudai so kuti svikira rakwanisa kuita kuti ndikwanise kumudyisa haakwanisi kudya zvinhu zvakaomarara uye mapamba chaiwo kuti ndikwanise mapamba chaiko mwana anopfeka mapamba
Dzimwe nguwa ndikashaya kana mapamba chaiko ndokwanisa kutozotomupfekedza madhende. Madhende acho pamwe dzimwe nguwa ndisina kana sipe kuti ndikwanise kumuwachira. Zvino zvinenge zvakatondiomera izvozvo. Zvakafanana nebaba tinokurudzira kuti mwana wangu anofanira kudya zvinhu zvakaita zvekumusha-mushana, mhunga, zvechibhoyi-bhoyi, zviyo, mhunga, zviyo, mapunde, mapotatoes zvakangodaro-daro ndozvatokurudzirwa kuti tifanire kunge tichivapa kuti mabhonzi awo akwanise kusimba. Kuti ndikwanise kuwana mari yekuzvitenga pamwe pacho handikwanisi kuafodha nekuti zvinhu zvakatondiomera. Chikafu chaicho mumba dzimwe nguwa zvinombondiomerawo dzimwe nguwa nezvakaoma. Nekwatinogarawo kuno kwacho kuti uzokwanisa kumuwachira izvi mvura chaiyo ipo pakungowanika kubatsika kwemvura kwenguwa ine. Kana totanga Agasti kutanga July toita kuti unochera mvura kunonyambuka unochera kumhiri kweGlenwood. Apa mwana anenge aida kuwana mukeya kuti ukwanise kumuona anga ari padhuze kuti uzonyanyisa kumusiya ega kwenguwa yakareba rega zviite zvinhu zvinotonetsa, zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza. Mukutaura nyaya yekumubereka inyaya yekuti hamuna wheelchair ere? Handina kana wheelchair. Handitorina wheelchair. Dai ndakwanisa kuwanawo, ndakwanisa kubatsirwa, ndakwanisa kuwanawo wheelchair kuti ndikwanise kufamba newheelchair pamwe zvingandirerukira. Eden anoenda kuchikoro ere? Ane 13 years. Akaenda kuchikoro ere? Akatanga chikoro rini? Kubva zvaari kusvika bva 1 year kusvika 13 years kudaro haana kana kuchikoro kwaanoenda. Haana kana chikoro chaati akwanisa kuenda mwana wangu. Zvinhu zvakangoma. Kana mari yekuti ndikwanise kunomutsvagira nzvimbo, zvikoro zvevanawo zvagara zvinodhura. Saka kuti ndikwanise kuti ndinomutsvagira nzvimbo yekuti ndingatsvaga nzvimbo yekuti nditsvagire mwana wangu nzvimbo handina. Tongochema kuti dai Mwari andibatsira, ndangowana akwanisa kubatsira kuti mwana wangu akwanise kudzidzawo pamwe angakwanisa kuwana zvaanokwanisa kubatsirikawo semwana, sekuti ini zvimwe zvacho handizokwanisi kugona zvese. Kuchikoro ndokwanokwanisa kuti adzidziswe kuti akwanise kubatsirikawo kuti ave neramangwana rake rakajeka. Ndozvatinotoshuwirawo kuti dai mwana wangu abatsirikawo nazvo. Imimi chii chamunoita zvichida zvamunoita nemaoko enyu kana zvamunobata-bata kuti muwane cheuviri nevanhu? Panenge nyeba amai wangu. Pari zvinhu zvakandiomera. Handina chekuti ndingakwanisa kuti ndiite nekuti kuti ndimusiye handakana munhu wekumusiyira. Kuti ndikwanise kuwana kana kuti nditi rega ndinotengesa kana kutaura kana rega nditsvage chekuti nditengese. Saka mwana wangu akakwanisa kuenda kuchikoro ndokwanisa kuwanawo kuti ndikwanise kumuwanawo chekuti ndikwanise kumhanya-mhanya ndichitengesawo ndichiita sei. Ende zvekuti ndiite zvacho kuti ndiwane kana start yacho ndinganyeba handitorina. Zvinhu zvakatondiomera handina kana chekuti ndiite. Pavana venyu vatatu, Eden ndodangwe, vanoteera mumashure ava, vanonzwisisa here dambudziko rine umwe wavo uye vanomubata sei? Aiwa, kumuda umwe mukoma vanomuda zvisingaiti. Vanomufarira kana even ukatobika chikafu apo ukati vamudyise vanotomudyisa. Kana umwe wacho ari grade 3 anotokwanisa kutomugezesa nekutomudyisa uyu kana ndini ndakapureswawo nezvinhu ndichiita kana kuti basa panze tichidii. Ndokwanisa kutobika apa ndoisa chikafu apa kana ari maholiday kuti chidyiswa mukoma wako. Vanokwanisa kutomudyisawo. Mambotaura nyaya yekuti kuchechi kwaimbonamatirwa mwana ndokwandakutopinda izvinezvi. Iye mwana yekuchechi akagamuchirika here? Vakamugamuchirawo zvakanaka. Vanongondikurudzira kuti rambai muchingouya kuchechi tichinamata tichibatana tiri pamwe chete. Mai Eden, zuva renyu rakambomira sei? Inini ndinomuka kuma2:05. Ndomuka ndotanga ndamhanya kunochera mvura, kwatinochera mvura kumhiri kuzasi kurwizi dziri uko ndokwatinowana mvura yekushandisa ikoko. Ndodzoka, ndichidzoka vamwe vana vanin'ina vaEden vanenge vaida kubatsirwa kugadzira kuti vaende kuchikoro ndovagadzirira. Pamwe pandobikira maporridge naEden vachienda kuchikoro ndobva ndamutsawo mwana wangu Eden kuti ndimupewo porridge nevamwe. Nekuti ndikada kuti ndipa vachete iye akatarisa anobva atanga kuchema, saka zvinhu zvinenge zvitomushungurudza izvozvo. Ndapedza ndoona kuti mwana wangu haana kutota here, paakarara pakanaka here, pakaita sei. Masikati mwana wangu pamwe pacho ndinotsvaira ndoita basa rese repamba rimwe racho ndambotanga ndamupa porridge. Ndati gare kuma past 12 ndomubikira kana ndine huku ndomubikira kasadza kake, kana kuti ndine mapotatoes ndomubikira mapotatoes ake ndomupa odya. Kana adya munhu wekuti anoda take time kuti umudyise, haasi ungoti anodya zvenguva diki-diki. Unotomudyisa, kana uchitomudyisa anotoda nguva nekuti munhu yaanodya chikafu chichiita kakudzoka. Ndotakatodyiswa neumwe munhu asingazivi panototi mwana aguta iye asina kana chaaguta.
ini ndinda kutomudzidzisa unotomudzidzisa kuti wakabata mwana mucheche kudai so wakatomurarisa kudai so ndokuti chikafu chake chitodzika chine chitopushwa nechimwe kumuisa kwaunenge chiita chimwe ndo chine chinopusha kuti chimwe chinokwanise kunodzika kuti chipinde mudumbu nokuti ukamudzidzisa akagara sei kudai so chese chine chingopera kurasika ndapedza ndobva ndamugezesa nokuti pese pandopedza kumudzidzisa chikafu ndofanira kunge ndichitomugezesa nekuti hembe dzaanenge akapfeka dzinenge dzakanganisika nekumudzidzisa kwandichiita kuyaka ndomugezesa ndomugadzika pa wombotamba kana kuti dzimwe nguva ndombomuvaraidza kuti amborara akwanise kurarawo pane paenda umwe wake kuchikoro ndapedza mupa poridzi manheru ndobika futi panodzika umwe wake kuchikoro kana chiri chikafu chiri raisi dzimwe nguva ndozongomupa hangu raisi nokuti ndisina zvekumubikira zvacho zvimwe zvakakwana zvinenge zvichidiwa nokuti ndakanzi ndofanira kumupa 5 meals per day tumabhanana panodiwa mabhanana mafruits chimwe pacho handikwanisi kuwana mari yekwafodo ndimutsvagire zvinhu zvese izvo ndisina kana mari yacho ndozongomumanikidza kumupa na raisi ana chichi kuti akwanise kungodyawo mwana kuti akwanise kubatsirika kuti asangochema nenzara kana ane nzara pamwe pacho titoona kuti ane nzara anokwanisa kutodya chigune chake zvokuti mukatotarisa pake apa akatokuwara pane kuzviruma kwaanenge achiita kuyaka kana ane nzara ndokuda kwekuti ane nzara ende kana ane nzara munhu anotochema kana wamusiya arumba anotogwesha kana uri panze anotogwesha achibuda panze ipapo uchiona saini yekuti uona kuti mwana ane nzara panapa kumanheru ndinomuradzikawo pakurara hake kudhara ndopaindinetsa ndandisingarari nekuti endepo papa kuti azorara kwacho anotoda take time kuti umurarise kuti anze arara nevamwe pasapa anotoda nguva dzimwe nguva ini wacho handizotorari ndechingonetseka ndichishungurudzikawo ndichirara ndakasvinira kuti noti kuti umurarisa pa zvinenge zvakaoma. Tiri muchirongwa twaise Martha, ngatimboturai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Muchikamu chapfuura Mai Eden vatsanangura matambudziko avari kusangana nawo. Ndezvipi zvekuti vanoti dai vabatsirika nazvo zvinokwanisa kuzovarerutsira mutoro wavakatakura? Chekutanga mwana wangu kumbira kuti mwana wangu akakwanisa kubatsirika akakwanisa kuenda kuchikoro. Zvinondirerutsirawo pakuti mwana wangu kana aenda kuchikoro ndokwanisa kusarawo pamba ndichionawo zvekuti ndikwanise kubata ndikwanise kuriritirawo vana vangu ivavo. Uye chimwe chandiri kukumbira chekuti dai hurumende yatibatsirawo nekuti muno muEpwedzi tine vana vakawanda vakadai vakaita sedambudziko ranisi vane hurema hwakawanda dai vakwanisa kuti vakirawo chikoro munzvimbo ino yedu yeEpwedzi nekuti kuti tikwanise kunovadzidzisira kumwe kuzvikoro zvacho zvinodhura zvinenge zvakangooma. Saka taikumbira kuti kakwanisa kubatsirikawo neizvozvo kuti mwana wangu akaenda kuchikoro ndosarawo ndichiwanawo zvekuitawo kuti ndikwanise kumhanya chibhindawo kuti ndikwanise kubatsirikawo nemwana wangu. Uyezve mwana wangu akakwanisawo kuwanawo mapamba anondibatsiridzawo pakuti handichanyanya kuita lebha yekuti tinyanya kutsvagana nesipa yakanyanya kuti dai ndawachira mwana. Zvinenge zvichizondirerukirawo nekuti kunochera mvura chaiko nekuti vana vanoda kuti uchitovashandisa kana uchishandisa kana manepichi vanoda mvura yakawanda. Apa mvura yacho kwatinoiwana isusu kurefu kunorwadza kuenda kunochera. Uye chimwe chandikakumbira kuti ndikakwanisa kubatsirika nacho inhau yewheelchair. Inondirerutsirawo pakuti seizvozvo ndinorwadziwa nechest nemusana uyu. Ndikakwanisa kuwana mwana wangu akakwanisa kuwana wheelchair zvinondirerukirawo pakuti pakufambawo ndichienda kumaexercise even pakufamba kana chida kuenda kana kuchechi chaiko zvinondirerukira kana kuti ndichiperekedza kana vamwe vake kuchikoro zvinokwanisa kundirerukirawo. Pamba pamunogara
Pamba pani murumoma makagara sei nevana? Pari pamba patakagara amai wangu andidi kunyeperai. Zvinhu zvakaoma izvi takamira negumbo rimwe. Vamwe wedu inonzi inzvimbo yeindastri. So pano vakatombopwanyirwa vakagara pamusoro apo. Vakatopwanyirwa vamwe wedu. Saka izvozvi ndotadza kutorara dzimwe nguva ndichifunga kuti Mwari, ndikanzi nhasi ndapwanyirwa panzvimbo ino handigere, ndichanogara papi nemwana, ndichaita sei ndikanzi ndauya ndapwanyirwa nhasi uno nekuti inzvimbo iri kunzi yeindastri. Saka ndikakwanisawo kuwanawo pekuti ndikwanisewo kuwanawo pekugara pakuti ndakasununguka pasingandirovese hana, pekuti handigari ndichavhunduka kuti ndichaita sei kana ndichadii. Zvingandibatsirawo munhu waMwari zvinhu zvakadaro. Ndezvipi zvamaimboita zvaikupai kana chimwe cheuviri choti munoti pamwe ndaimboda ndomboonawo kamari kaindibatsira kubatsiridza mambotani yekuti mwana haadi zvikafu zvinowanikwa pese pese zvakachipa zvacho zvaanoda zvinoti dhurei. Chii chamaimboita chaikupai cheuviri? Zvakaoma. Zvimwe nguva ndaenda kana kumapati time cheko ndomwe kwaimbokwanisa kuti zvindibatsirike kuti ndingaita sei. Mapati time ndokwaitokwanisa kundibatsira kuti ndikwanise kuti ndingawanawo kamari kandawana ndikwanisa kubatsirika kuti mwana wangu akwanise kudyawo zvinhu zvakanaka zvaanoda. Matara nyaya yekuenda kuchechi, iye mwana anofara here? Uye kana muri kumba munomboimbawo here semhuri? Iye anombofarira here kutamba zvichidai redhiyo katinzwe dzekuchechi idzodzi? Ukamuridzira kana masongo egospel apa, ukaona vamwe akachitamba anofarawo achitamba, unomona achidzungudzawo musoro achikikekewo kuratidza kuti mwana ari kufarirawo kuti zvinhu zviri kuitwa apa zvinhu zvakanaka. Even ndikaenda naye kana kuchechi chaiko, angonoti achisvika pachechi anonzwa kufara chaiko chaiko kuti tasvika panzvimbo yakanaka. Unonzwa vamwe vachiti ndikuda kwedambudziko here, handichandoita kunge ndisingade hama nekuti handishanye. Dzimwe nguva kana kunhamo handiendi, dzimwe nguva kana kuendawo kunenge kuine vanhu vakawanda handiendi. Imi mukuwana dambudziko iroro rekuti hamuchakwanisa kurarama zvamaimboita dambudziko risipo? Handitokwanisi. Kunyange kanzi kwatoitika nhamo kana kunganzi pafunction kana pachi, handidi kunyepa, handitoendi. Handitokwanisi kuenda. Zvinhu zvinenge zvakatongooma. Kuti ukanzi wafirwa kana nahama kana nani, zvinhu zvinotorema kuti ndikwanise kutakura nemwana wangu tichienda pane vanhu ipapo, nekuti izvozvi kunyange zvandakagara pandiri panapa hapana kana vamwe vakuti anokwanisa kuva achizondiona kuti kana kufona chaiko kuti kuri sei koko vana vari sei kana chii, hapana. Ndiri munhu ndakatongogara pano nevana vangu ivavo. Hapana kana kunhu vakuti vanonyanyotsondida chaizvo chaizvo ndinganyepa. Chii chekuti maiti imimi muupenyu hwangu ndoda kudai soka kuti chamaimboita musati maana Eden chekuti munoti iye zvinezvi kunyangwe ndiine shungu yekuchiita handikwanise kuita? Inini chacho changu ndaitoshirawo kuti dai ndakapasa chikoro, ndaishirawo kuti dai ndakaitawo basa renursing, asi kungoti zvinhu zvazvakazongooma zvazvo. Pandakazongosvikawo pakuti kosi yemakombiyuta ndiyandakangokwanisa kuita. Asi hamukwanisi kuenda kubasa kunoita zvemakombiyuta zvino nekuda kwekuti hamuna wokusiyira mwana? Handina wokusiyira mwana. Ndo pamasvika paiti dai kuri kuti mwana dzimwe nguva anenge ari kuchikoro, maikwanisa kutsvagawo zvokuti munoita iye achienda kuchikoro, imwe ndonoita makombiyuta zenyu, muchisangana iye achidzoka kuchikoro, imi mune muchidzokawo. Tinoona kuti kana tawana dambudziko tinorigamuchira zvakasiyana siyana. Imambotaura kuti mazuva ekutanga ndaichema. Nhasi uno kune umwe munhu wekuti pamwe atori musituation yenyu ari kuchema, ndeipe advice yamuda kupa kuna naamai vane vana vakaremara? Chandingangoda advice yandingangoda kupa kuna anaamai vanorarama nevana vedu vane urema, zvinofanirwa ngavagamuchire. Hanzi mwana chipo chinobva kuna Mwari. Unofanirwa kutambira mwana wedu nedambudziko rako raanenge asangana naro. Haufanirwi kumuselekta womuti uyu mwana uyu akasiyana nevamwe. Mutore semwana akangofanana nevamwe vana vari right. Tinoona kuti dzimwe nguva vanhu vasina vana vane dambudziko dzimwe nguva havanzwisisi kana kuti vanotaura mamwe mashoko anotorwadza vana amai vane vana vane urema. Zvamungade mimi kutaura kune avo vanenge vasina vana vakadaro? Zvandingade kutsanangura ndezvekuti kune vana amai vasina matambudziko atakatarisana nawo, havafani kunge vachitishorawo, kunge vachitaurawo mashoko anorwadza pamusoro pematambudziko evana vedu ava. Nekuti kuita vana vakadai so haisi mhosva. Hanzi chipo chinobva kuna Mwari. Mwana anongouya. Hatisarudze kuti tinoda kuti tinge tine mwana akadai so kana kuti akadai.
Toda kukutendai kuva nesu pachirongwa Twice a Mother, uyewo tichitenda rubatsiro rwose rwamunopa vamwe vana amai vatinounza pachirongwa chino. Tibatei panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti. Hapana rubatsiro rwatinoti urwu rudiki. Zvese zvinokurudzira zvinobatsiridza paupenyu zvinokwanisa kurerutsa mitoro yana amai ava. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya.